KB Studios. What channel? Now another Jarexi Kunewaya wasati wadisia Bimba mage Bombo what channel? T-Master Gazamize Best in the family My champion to the full end Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu Nzira zavanofamba zisere neruvengo Ende vatori bizu kutobata mshonga Asi kumagumisiro kwacho unopenga unopenga Nzira ndinofamba nayo ndiyakafambira Jesu Yakafambira mwanakomana wa Mwari achiuya kudenga ikoko neniwo ndotivira iyo Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu Uramaziso unyatsokuona nzira zavari kukuratidza dzine ngozi unotevera chitu chaita wini asi kumagumisiro chaita losi saka bhilivha chawakapiwa nasamatenga usatevera nzira dzevakaipa vachakufundisa zvinhu zvakaipa unenge uchanyorwa semunhu akaipa Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu nzira dzavo hadzifaye vamwe vacho vanotoromba hanzi kuti upfume vachingobata mushonga saka Jarexi usatedze vanhu vaye ingofamba neyako yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu mama Aditere nzira zavanofamba Ine yangu baba Aditere nzira zavanofamba Ine yangu T-Master Pro.